For 14 years, no for 6 years, one more time. That's the change. So I think one of you I didn't come here. Urumoya anakutina mbembili. This is what anakutina kaona fit. Ulimi watu mudani kaona fit. Kafit. Allah washa. Ela nikato. Ai bagoma pairo avanza. No. That master is Mr. Prophetic. Now we need to pronounce the Prophetic. No, go back to Furapu and Furapu. Ronari in the marriage. Prophetic and I could tell you. I can't hear a more seven in marriage. You would have put in. Come on. And I would have been. The Ogo go to you not to see. There is one of the entitled to Patin. We was Yakasofa Kaunagodo. Prophetess one of Skokara.
It's a prophetic one. Varumeva sechiverenga kusvika kuti torova mhetero tichitinhira mudanga, mota mudanga, simba mudanga, mabasa mudanga, vana mudanga, vana anedere, one prepare, two prepare,
Hallelujah. Because I think that is not Guru. What are you thinking? One powerful worship song. As we are kindly calling out those who have my testimony,
vamhanya vagona Pastor Messi. Messi Testimony. Vagomhanya vagona Pastor Messi. Genesis chapter number 31, verse number 33. We continue to read. Bible note, and Laban went unto Jacob's tent. Bible note, before I read, Jacob apedza kuti ndataivene mavara. Laban anonzwa after 3 days kuti Jacob nemhuri yake vese vasumuka adzokera kunyika yekwake. Zvinonzi vese vasumuka. Rega ndideclare kuti pane nguva yekuti uchasumuka uchibuda mumatende avo, uchasumuka uchibuda muunhapa nemuusunga hwekwalapa, uchibuda mumasunga hwedzinza. Zvinonzi anosara achiudzwa kuti Jacob nemhuri yake havasisiri mumatende edu, vadzokera kumatende aAbrahama. Tauya kuzopa Satani warning kuti taakubuda mumatende alapa, taakunopinda mumatende aAbrahama, taakubuda mumatende evitupa, matende emweya yedzidza, matende uroyi hwedzidza, taakunopinda mumatende aAbrahama. Zvinonzi vakaudzwa after 3 days. Zvinonzi Labani ndokutora machinda vane vanhu vake vachienda vachiteera kwakanga kwaenda Jacob. Zvinonzi nepaperisogorama pakurongedza kwaJacob achitora mhuri dzake nedzine mavara, Rasheri anobva arongedzawo nezvimwari zvababa vake, anorongedzawo nezvimwari zvababa vake. Paperinoti Labani achisara onopinda mudanga, ona dzine mavara amuna, onopinda mumatende, ona vanasikana amuna, onopinda mumatende, vazukuru vekuroya amuna. The devil is a liar. Zvinonzi ndokupinda pazviraini yaigara zvimwari, ndokuona vamwari vake. Hapana zvekare kana taakutora, hapana chatinosiya, tinotora zvese, tinourayira mberi. Ngati kana totora, hapana zvatinosiya, tiri kutora zvese, tinourayira mberi. Zvinonzi nepaipi Labani ndokuteera padhuze nekusvika pana Jacob, anopinda mutende nekuti akadaa manheru. Paipe rangu apostosha rinotava manheru. Mwari waJacob usemwari waLabani, usakanganwa. Labani ana mwari wake, Jacob ana wake, asi waJacob anoshanya kuna Labani. Andiziya kana aripo wandiri kushumira. Mwari waJacob akaenda kuna Labani oti Labani, ndoda kuti uzvizive wawateera uyu anoti Jacob waabatwe, usataure naye chakanaka, chakaipa, uyu abatwa usiku. Jacob akarara, asi mwari wake ari pabasa. Ndati usiku Jacob akarara, asi mwari waJacob ari pabasa. Vari kuenda kuvavengi oti uyu waabatwa, vana vake havabatwi, uyu haarapo, uyu haavhenekedzwa. Jacob akarara, ari pabasa. Ndotaura nani vasikatano, mwari wako vaende pabasa, mwari wako vaende pabasa, mwari wako kuMozambique, mwari wako kuChimanimani, mwari wako kuKutu, kuSirukwi, mwari wako kuGomboshava, ari pabasa. Uyu abatwa, uyu hatumwairi harariwo wakarata ari pabasa. Angune mukomana ari kutoingwa izvezvi kuti uyo ari tizirwe, tisairi mari, tisairi keshi, tinaye mwari anoshanda. Rimwe zuva akainga Abimeleki akati, Abimeleki, you are a dead man, wakuwara kwekuvika muobato wekuprofita waAbraham waabatwe. Abimeleki, you are dead, watofa, watofa, watofa. Abraham zvese chakabata mari yako kauya kuzochiudza, you are a dead man, you are a dead man, you are a dead man. Abraham
anga akajarara wajeko achitaura pana ari kundinzwa ndati varuma umwe aive nemwari wake asi wajeko ainotaura walabhani anga akazorora handina mate zvakazorora handina mate zvisingataura handina mate zvisina action unonzwa elija achiti wangu varume wangu anopindura enaiwendiwa tozodanowa zvinonzi masikati ese vachizvicheka-cheka asingapinduri walabha asingapindura akanyarara elija akati asanomboshanda elija akati asi vanorara hope vanowanzwa mukanguva tivoizera tinoti kwakumasiki rakunodoka tikanzi naelija chiparai pasi ekainidanewa kativoizera haana kuda mwati 2 minutes elija anotarisa kudenga kugara mwari wake chinoti ipapipa vanhu vese vaisraeri vakaenda kusaiti kwaelija vakati uyu mwari tinomuda nauya kuzotigire vakunotiza kunanga dzavo vanouya kwako ari upenyu vanouya kwako vanobatika vanouya kwako vanouya kwako vanorapa kenza vanouya kwako vanochimudzana vachipichipa vachipichopa vachipauripocho tinomudawa andoi tinomudawa aripere anoti prophetess mwari wakada mwari anotaura mwari anoshanda mwari anorima tinomuda andoi vana vangu mume wangu tinomuda business rangu tinomuda mwari tinonzi vachinduka angaenda kuhondo kunorwa najacob but nekuda kwevisitation anomuka makuseni nokuenda kuna jacob achitaura zvinyoronyoro zvikanzi ko nhaiwe jacob koze wakaita zvekutiza ko indisasekuru ndandisinokodzere nekuonekana nevazvitoa kungova chiudauzvo nekuonekedzwa uno nevanasikana nenowo kungokupiwa maropafadzi zvikanzi najacob ndaitya munhu wenyu ndinouziya ndaitya munhu wenyu ndinouziya azvikanzi nalapa orit ndevako wakavashandira varande vako wakavashandira dzine muvarande dzako wakadzishandira komwari wangu komwari wangu komwari wangu wakamutorerera watsvaga mwari wangu ndamushaya tikanzi nateko zvimwe ndingatori asi vamwari verudzi rwekwenyu aiwa handitori pindai pese pamunofungirira kuti mukaone vamwari pana ari kundidzi mutsvage vamwari vedu ibhiri rinoti lapani ndokufamba tende paitende achitsvaga zvimwari zvazvo toda kurova pureka timbosumudze maoko zvinonzi napostori akapinda mutende raniya achitsvaga zvimwari achikudubura nepasi pemibhedha mumakichen unit akabuda oenda kutende arema maidzi alira achitsvaga paibhiri rinoti racheri paakanzwa kuti baba vake vatendera zvimwari uye vakuuya kutende rake chinonzi nebhaibheri racheri nekutora zvimwari zvababa vake nokuzvigarira une munhero auya kugona une munhero auya kugona nokutora zvitoro zvekwababa vake nokuzvigarira paibheri rinoti lapani ndokusvika mutendere kwarasheri rasheri akati don't me my father because I'm at my pillow
taimi yangu yemunhukadzi anotenderwe kusvika pandiri. Zvinonzi nepaipi lapana nokunyenyeredza paive narashe nyambisirwa pana rashe pakagarirwa waipera moti tuzvikarira zvemadzibaba tuzvikarira Chakati, chichimarisha, chikanditadzisa, chikandinonotsa, chikurorwa chete, chakandinonotsa, asikatano, anoti zvimwari, zvikara Jesu, zvakatika maropa, zvikarira, zvakatika ngoma, zvikarira, zvakatika maropa, zvikarira, zvakatika minyana, zvikarira, Children, mimiti, shikarira, chaka, children, mahosh, shikarira, chaka, children, pasipepe, shikarira, raise your hands, raise your hands, ayibasha, nena rigati, kutuya mauta, zvimwari zvemadzibaba tinozvigarira apedza dzinza tinozvigarira zvaita vanasika akadzi vezvikwama tinozvigarira apana pachaita delivery pana mwene achadzikidura tinozvigarira nezita raJesu ariperane navo kurova preyo tozvigarira zvimwari zvemadzibaba tozvigarira zvimwari zvakabata ikonomi tozvigarira zvimwari zvinotonga munyika tozvigarira. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? I want to pray. Raise your hands. I want to pray for something. I want to declare. My father, zvimwari ndaudzati mune bhemashanya muchiende pigomonderangu imene muchiwayawaya kunge vana vakaonekwa pambamberi pevana vamwari vajoko zvikanzi namwari wanga uchiendepi zvikanzi ndandi chiwayawaya ndichitsvaga kuparadza izvo zvabve wari kuwayeka timumirirawi muri kuwayawaya gomo rangu sei zvikanzi ndati chiwayawaya tichitsvaga kuparadza zvikanzi waona murendo wangu here jobho zvikanzi tamuona anotondipa semoni yape zvikanzi tamuona asi tatadza kupita zvikanzi akarurama munyika yese yeusi hakuna akarurama sajobho zvikanzi ndosaka ndakamuchengetedza zvikanzi paari apapindika asi mukabvisa ruzhowa une ruzhowa nokuti Jehovha akasabvisa pauri apapindike Jesu tozviparadza muri masoja amugara padhuze neni masoja amunanga kuhabve pana amunanga mukutsvaga mapepi makarona kuti ari bishepi ndoona 2 minutes achogoshe chichengwa chichogonza mune maindepi somudza maoko tozvigarira ndana kupa atmosphere yakabvira mataitonodza tichitsvaga futi dzagwenya ibvire futi Yes, so lift up your hands, lift up your hands, lift up your hands. You also need to go deep foot and manage. Say my father, my father. Baba. Zvimwari. Salabana. Tozvigarira. Zvimwari. Zvedzidzo. Come on, open your mouth and begin to pray.
Right now, right now, check it. Serious one, come on, not no, ngane vakachata kare ngane vakatamari kare vakaenda kuUK vasatochinoa passport kana right now Shumari Shalapa na asha ile kwa sama pastors na kutotanga basi papa pane serious ateka leo shumari kwa morona baraka kawa na zitawa kuoga kwa morona baraka soft tawa kuoga Holy Spirit, right now, Holy Spirit is moving. The Holy Spirit is moving. The Holy Spirit is moving. Right
Holy Spirit, right now, questa conosciamo fumura. Sometimes the woman concentrate with yourself. Sometimes the woman. Jacob was a great man. But it money na respected title. Ukasarwana Maru Abraham akasakuitira nyashi. Unofa usina chinobatika soka maoko. Holy Spirit right now. Kune vanhu vakatambisirwa nguva. Kune vanhu vakashanda. Kune vanhu vakaita dikita. Asi havana chinobatika right now, one by one. Visit them. Right now. Look at them.
The spirit of lapper. Virakushandiswa madhiketa akashandiswa, matimbuya akashandiswa, newewe waakushandiswa. Unoitisa mwana wosiyo, mwana iye hakurore, unomutengera airtime, unomubwira fuel, unomuitira zvese, unomuwachira, mai vake unonovawachira. Hapana pakunororwa, anobva akudhamba. Simudza maoko, ndiri kunamata nezita raJesu. Ndimoni rinoshandisa vanasikana, masikatano nekuda kwemwanasikana wese ari pagomo rino iri, haatambiswe, haashandiswe. Ndiri kurayira mweya iwayo, kurayira mhepo iwayo, uyo haasemeswe, uyo haitiswe mahara. Demoni ralapa, call right now, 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 call right now. I pray for you. I pray for you. Raise it up. I want to pray for you. Cooperate with me. Cooperate with me. Raise your hands. I will send this woman. I will send this woman. I will send this woman. In the name of Jesus, I declare it in Jesus' mighty name. I will send this woman. I will send this woman. I will send this woman. She's not the sex machine. She's not the sex machine. Two nations. Two nations. Two nations. Two nations. In the name. Jesus. Thank you, Jesus. Sinonzi Jacob. Achipeta kutoka wale samapila. Pillars of covenant. Yes. Witness. Yes. It's a witness pillar. Yes. You wait your call. Oh, we are Congo. Hallelujah. My God. And we are Congo. Thank you, Father. Jesus. Hold on, you cannot come to my side. You want to take over. You cannot. Kutaka ndifira. Wanongo wasimarombe. Kutaka ndifira. Zilapana. Kwa ngira uchakroshi. Ambuke ngazvikumire ikoko urova hwako ngaukumire ikoko kuna kuisa mugano asikatanashi of witness.
business. Hakuna nufana kuya kwevamwe. Kwako hosha. Tinofanira kunge vatori vaenzi. Vanofana kubhuka kuti tinombodarika one kwenyu. Kwangu hakuye muenzi. Asina kubhuka appointment. Hakusi kwembombera. Kuti chero vari kudarika. Vari kubva kwaokei. Vanoti tiri kudarika onepo. Kwangu unobhuka. Uri kupa kodi namba. Nokupinda nayo pageti. Kana usina hakupindi. Nokwangu kwandinogara. Saka ndida kubhukisa. Kuudza labha. Gorera unofunga. Kuuya kwangu. Ndinofana kukupa kodi namba. Nokupindisa pageti. Hauye zvekurwanya. Hauye zvakawadira. Mazere ndikune vamwe vanhu. Vasati vamborwara. Nekuti vakanzwisisa zvakavhani simbari pamuchinjikwa kuti yakaita divine exchange akandipa utano akatora hosha kune vanhu vasina kurara nenzara unonzwa David achiti I was young and now I am the righteous one being forsaken later their children begging for bread chinoni mazuva aDavid haana kuona nhamo kukumbira shuga haana kukuona kuita masamba ekupisira haana kukuona David anoti kwedu kwatakabva hatikwereke soti kwedu kwatakabva hatikuti uriye kwaJacob hazvikukweretai hazvibvumidzwa zvekurohwa vanekutizirwa hazvibvumidzwa kusaitwa Jacob kunobviswa pfuma kunotsvatwa vaandinda vakuyetenga waaredi kuisapaunda Are you ready? Are you ready? Are you ready? Nataka kuleta because shibuya shimufura haufura I want to do that declaration. My name is Testimony Matimbire. Apostle Shanawashuya. Are you ready? Pane pasinga darikiki. That declaration. Kuti apa dariki. Apostle Shanawashuya. That declaration, then you continue with taking over. Sumzamoko. Apostle Shanawashuya waitisa madeclaration. Nambani vachipedza kuita sungano anodzokera kumusha kwake asina zvimwari nekuti anga azvishaya anodzokera kumusha kwake asina zvimwari anga azvishaya simudza muoko musha wenyu nhasi unenge wakachana kuti anodzokera oonekana naJacob pakati pake naJacob pane mukava pane laini hakuna anodarika chuya kwevamwe tamba kwako indotamba kwangu asi paari kudzokera ari kudzokera asina zvimwari zvinoda declaration hautenderwi kudarika apa ndezwa apostle simudisa maoko ako. Thank you, Jesus. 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 Listen to me. Apa wana papa. Urugona marugo wangu mese. Urugona. Apa. I saw something. Prophetess, I'm going to lead a prayer. They said to me, I saw something there. I saw something. Okaverenga Genesis chapter 37. Ditere suza mwaka. Verse 26, verse 27. Pane
mazwi litere vanhu vaMwari vari kuku. Pane mazuva aripo anobuda mumurume maJudha. Judha, Jacob, wainzi Josefa. Bhaibheri rinoti wakamugadzira hembe yakanaka, madzikoma ndokumuvenga. Litere chapter 37 inoratidza Josefa achinopa vakoma chikafu. But vakoma pavanomuona vanoti hoyo muroti varume ngatimuuraye. Vandidzo zvakanaka. Ngatiite sei? Ndikudzana kuku ngatiite sei? Ngatimuuraye. But pane mazwi anobuda mumukoma waJoseph ainzi Judha. Anoti hama dzangu, mukomana uyu ihama yedu. Ngatirege kumuuraya, maoko edu ngarege kuwanikwa pamusoro pake. Ngatimutengesei. Mukazoverenga chapter 41 yebhuku yaGenesis, unoona chipo chaJoseph chichimanifesta, achidudzira hope ari mujere, achidudzira hope dzaFaro kuchapter 41. But there is a miracle in chapter 37, 26 and 27 verse. Wakazogona kunodudzira hope dzamambo kuchapter 41 nokuti wanga ari mupenyu. Ndatinochombera zvakanaka ombera. It takes life to drive a nice car. It takes life to build a house. It takes life for your gift, your vision to manifest. Pane demoni ratoda kuti tingonyaradza. Yarofunditere mwana passport wakabata maoko. Inotoda mupenyu kufundo kuyandika. Aishane mazano timwari. Kana ndikafa guva. Maika guva. Rambara kanaka rawaita. Munazia Security 10 November. That's right, Apostle. Mega 6. But you know, sir, it takes life. It takes life. Corona Mega 6. That's right. Kuna mama Mega 5. Basi na wale Mega 6. It takes life. It takes life. From the church, I was selected to Salakateka Lakorakateka. The life in Chikura. Who made you pay? Come on! Can I find your care? Come on! Ramana Sabari from the Kanga. Yes, sir. Kuna chasala na chilocha. Fula uzembe waka wake. Iwaenda wapeta. Pauno wapeta ofa. Pasara pata hapa. Pana lenguot. Pray right now. Pray right now. I receive life. Oh God. Oh God. Abraham had not yet go to old age. I shall go to the grave. Bible not to say open you 1 minute to open you at the Charama. God for my life. Thank God for the life of your wife, the life of your wife, the life of your children, the life of your pastor. Thank God. Thank God. Mario Gutenge to do more pain. Our pain. So what you are never know about your Lakata Panotusara Bona Bamuni. Kana Uncle. So the Moga.
Tinorayira Yesu osvika roko Jesu Baba nezita Jesu apa Yesu ndakasumudza roko rwako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, right now, right now, right now, in the name of Jesus. Jesus mighty name. My God. Someone Jesus. Ejini ni muri yangu. Leo swaka ndikondereza. Panika tijiripo. Kaulisa panika tijiripo. Hakuna kitadipisa panika. Masua marasa takwa. Hakuna panika na accident. Hakuna panika na barori. Hakuna muna kaita seli. Achani ulaya. Achani wana wangu. Achani wana bereki wangu. Achani wana matangu. Muna kaita seli. Muna pita. Ulaya. Mchamba wike mere mere kuna chesa. Orasere kuti majambira unoita akatitema inapoenda kusika nope nati majambira usaita akatitema inapoenda kusika unadere upura 2030 unadere upura 2060 unadere kuchamba 7 times wanakutumbo chamba sasa majambira akatitema inafaita yemakoni. Are you ready? Are you ready? Come on, get ready. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Come on, celebrate Jesus. Wonderful. So we're going to wait a man like me cannot take my life. A man like me cannot destroy my life. Yes. You tell it. Without your offering. Tell it. Panika. Panak. Amatam. Gaitaro Bonfundis. Amatam Zulu. Tell it. Panika. Panak. The most important entity on this earth is a human being. Yamadzimambo. Belinda from this again, Papa Mark. She don't let pipe in Shokarana.
Elisha ndokutipura napachiita dzikai pato. Elisha ndobvati nokuda kwezvamatiitira kwete nokuda kwezvamaitira Mwari, nokuda kwezvamatiitira zviri zvamungada kuti muitirwewo. Elisha munhu but une audacity yokuti ini ndogona kutaura chinhu kuupenyu hwedu chikaitika nokuti ndakamirira Mwari wamasibosa. Afrika yakadzidziswa kunamata ikasadzidziswa maprinciples. Yakazerwa panyika prayer without a principle unofa wakadaro. Iko kunamata haunamati kuti Mwari wauye, unonamata kuti Mwari watume munhu. Hela vashanda havashandise ngirozi. Tarisa kuno sora pakati penya mukazenda muchiti nhasi ngirozi dzatiripo pagomo. Hakuna ngirozi neyekuzoita deliverance pano, hakuna ngirozi neyekuzoprofita pano. Tada deliverance, tada prophets. Mwari vanotsvaka a human being. Mukoma nawo wakuzvarwa naMwari zvino ndinobva afa ndakutosvika kwamurimi ndobva afa. Mukadzi ndokutuma muranda akati mhanya kuna dhete kuti ndiunzirewo the latest kaya muna profita asi atina ndobva mhanya zvinonzi teera zvikanzi naElisha naEkasi mukadzi uyo unenge mukadzi uya weshumeni. Unoona munhu aine prayer point yekuti unoonekwa ari kuti Sekeas wakarova speed kuvapfuura vose. Tsvimbo pamwana zvinonzi mwana Elisha ndiye wakamba, but sei tsvimbo isina kunounza maresults. Wakamhanya netsvimbo yaElisha asi asina mweya waElisha. Zvonati vanhu vaMwari tikavaraiwa tinogona kuuya pano pagomo asi tisina mweya wamatimbire. Izvi handichadi vari ukizvi ndakuda uko kutoti pano tigoni maresults tinotoda mweya kwete waMwari, mweya waElisha. Manzwai Numbers chapter 11 Mwari vanoti kuna Moses ndisa varume 70 ndichauya ini Mwari ndotora iwe Moses